Aquário! Εσόκο! Σαρμονάνι, κουέρουιο μουστέ! Ιντζάνι! Μαγαντί, παναπαπανά, να μάει, μαγαντί, ματσίντζα, μόσε! Ματσίντζα, όσε, ανέρουνο! Ατζαμπουά, ματσίντζα, όσε! VMDC varipano nemi vagari vemuno mukoba ndoda kuchingamidza baba makoni vemavambo ndichichingamidzawo vatungamiriri vamwe standing committee ve central ve executive chandinoda kutanga kurecognize vamakoni ndechekuti kubatana kwakanaka kubatana kuti muite chinhu chinobudidza vanhu vezimbabwe kuti vabudirire mune zvavari kuita zvakanaka vamakoni vakuudzai kuti taatichifunga kuti nemabato akatisiyane siyane tisevenze pamwe chete kuti tiyambudze vana hatidi chikodzero chinozopuwa kunzi havana kubudirira nokuda kwekuti pakazeve pakati pakazenge pakati saka nokudaro tinoti vaya vamwe vatakambotanga navo kana vaine chido chokuti vana vezimbabwe vayambuke ngavauye tibate pamwe chete tiyambudze vana ndinoda kutanga nokutaura nyaya yezek zimbabwe electoral commission inova ndiyo ichange ichibata basa rokuti masarudzo dzemuno munyika dzaitwa zvisina kubirana zvisina kuwanda mainana zvisina kukuwadza vana vezimbabwe izvozvo ndo zvatakatarisa tinonzwa zvinhu zviri kuitika zvinotibata bata nyaya yokuti zeki inotadza kugadzira mabalot ekuti mapurisa nevashoma masoja vavhote zvisina kumanikidzana tinonzwa kuyuta zvikuru nenyaya yokuti vanhu vamwe vaida kurejista especially mumadhorobha vakatadza kurejista thereby denying eligible zimbabweans their right to vote tinonzwa kushushikana tichinzwa kuti kunoda kuprindwa maballots 8 million instead of 6 million vane vanhu vakarejista zvese izvozvo zvinoundermina integrity yezek zvinova ndizvo isu hativasvori asi toda kuvaudza kuti zvamuchaita maererano neelection yedu especially will become a test of your integrity ndopatichaona kuti hapana here mumwe munhu ari kurara usiku achiti vana vezimbabwe must be cheated I know for instance kuti Mugabe has always said violence ndo yakandikanganisa kuti ndiwane legitimacy international saka rwendo rwunokwasana mazuva 10 muchiona kusina violence but he wants a peaceful but rigged election now rigging yacho inoita chete kana vanhu vezek vasiri honest kana vanhu vezek
vasina integrity to make sure that this election for the first time will become free and fair. Therefore, isu tine takadongorera nyaya kuti we have to protect the vote. We have to protect the voter. And we have to protect the outcome of the vote. Zvinhu izvozvo zvakatikoshera kuti tigoona kuti vana veZimbabwe vane shungu dzokuti yambuke vagoyambuka sekuda kwavari kuda. Ndodazve kutaura ndiri pano takanangana nemaelections kuti vamugabe navatsvangirai. Zvine zvakanaka chaizvo kuti timboenda papublic debate paTV vaZimbabwezi vachiona tichitaura maissues, tichitaura kuti anoyambudza vana ndiani kuti vagokwanisa kuchuza zvakanaka. I am challenging all the presidential candidates to a public debate. Tione kuti ane chido neplan yokusumudzira vana veZimbabwe ndivana. Isu hapana chatinotya izvi. Ndosaka vaizoti tsvangira taura chirungu. Ndofunga vane vanzwa chirungu chandine chandataura. Akati murungu chinja maitiro akwayo ezvoko. Takabva 2008 munozviziva kuti baba achatunga vakaruza. Kana iye vakandudza vakati wakandidyaka asi haunozokwanisa mavhoti aidiwa. Ndikati hamakandibira. Zvikanzi hapana kubirana, wakangozowana asina kukwana ne. Aiwa, takavadya. Vakazoenda varamba kubva vakazobetserwa nesadhaka. Chinhu chinondishamisa ndechokuti baba achatunga who is a beneficiary of SADC negotiations now wants to condemn that SADC. Ndinoshamiswa naba achatunga who is a beneficiary for the presidents that he still enjoys because of SADC intervention still wants this, the audacity to condemn SADC. Ndozvinoita munhu anenge adzirwa hauzozivi kuti akakubetsera pakurima ndiani. Baba achatunga vamugabe vadyiwa. Zvakanzi mudhara iwewe munhu womukuru akarwisa nyika mukawana independence. Munhu womukuru haangasii bhachi padare. Chinda unobatana nemwana uyu mugadzirise nyika vanhu veZimbabwe vatambura. Kana magadzirisa nyika, magadzirisa zvinhu zvanaka, mozouya kwatiri toita assess kuti maredi here to go for a free and fair, credible and legitimate election. Tapinda muya for the first 3 years nokuda kwoungwaru hweMDC. Munoziva zvakaitika. Rungano rwokuti vana veZimbabwe vaburiswe mumatope, rwokuti vaburiswe munyanya wokutambura, rungano runonyorwa rwakaiswa MDC pamusoro. Rwokuti aya pasina MDC tingadai todyanana muZimbabwe. Icho ndo kana mukabvunza vezano vanozvizira izvozvo. So the record yecontribution yeMDC kuupenyu hwevana veZimbabwe kuti humbotochede kuombi chana runozikana kuti hwakauya neMDC. Ngatikuonai nyaya mari yanga yasvika mazitye tikaunza dhora. Chingwa chakuita dhora for two chachita dhora for a trillion.
tarirai kuzvikoro mwana ane mabhuku 4 naticha wacho ozoita kuti amama asina nyaya yekuti maticha iwayo zvaiti mwana haana bhuku ticha haana bhuku saka aidzisa mumwe ndiani toenda kuhealth ai tisina kuuya nehealth transition fund zvipatara zvizhinji zvemareferal hospitals macentral hospitals zvingarai zvakavharwa zvaa zvatovharwa takazvimutsa tisu tikaenda munyaya dzemvura kunana bruwayo kuna nani mvura yakauyiswa nemdc tikauya nyaya dzemaselfoni mukomana anga ari pano achitisumudzai maselfoni aya anga asipo mungadai muchiseenzesa tranks trank lines iyezvino munhu wese aane selfoni dai pasina mdc this country would have remained isolated forever and ever musanzwa vana vaba vachatunga vachitaura nyaya yemasanctions sanctions are an incentive for good behavior kana uchiita zvinhu zvokuti unorova vanhu vako unouraya vanhu vako nokuti you don't want to accept criticism the international community has an obligation to protect people ende kana toti iwe ndiwo uri kuuraya vanhu iwe ndiwo uri kurova vanhu uri kurova vanhu vako woitwa sanction vatoana tsvangirai ndovakaudza masanction ko zvavanga vachiita izvavo zvioni zvavanga vachiita chinja maitira kwayo nezvoku zvino tasvika pano ndodawo kutaurirai kuti we face national crisis and national challenges tinofesa nyaya yokutungamirira vanhu tinofesa corruption tinofesa unemployment tinofesa kutambura kwavanhu tinofesa zhara zvese izvozvo ndozvakatarisana nemdc administration yamuchavhotera musi wa 31 hatitori your vote for granted because that vote is a vote of confidence and faith into the mdc leadership kuti it can deliver and I want to promise you that mukaona totadza hakusi kuda hausi honi kutotadza zvachose asi handifungi kuti with the commitment with the experience yataona over the last 4 years we can fail to tackle the problems this country is facing ndoda kutanga nenational program kusandauya zvinhu zvoti affecta muno munana gweru chokutanga ndinoda kutaura nyaya yekuti isu semdc the first task yatinayo is to transform the governance culture yagara iripo for the last 33 years vanhu vezanu vachauya kwamuri vachiti tivhoterei for 5 more years vabvunzei one question chii chamuchaita ne5 years chamusina kuita over the last 3 years 3 decades ndezvipi zvamuchatiitira zvatichaita kuti isuve neconfidence zveshuana vachinja maitiro avo vanhu vasingachinji vanhu vanoramba vaine same culture so isu semdc tinokupromisai tichachinja maitiro ekutungamirira nyika hatidi kutonga vanhu nokuti mhosva havana kubara saka chokutanga chatichaita ndechokuti panofanira kuwana mutsauko pakati pepati negavhumendi dambudziko rataita over the last 33 years is that ZANU PF became the party and became the government so zvavanoita mari kana vanhu vemdc vakati e tona kombulena vanzi aiwa totakata pachikafu kuvanhu vezanu pf ende chikafu chavo chiri chehurumende when you are a leader of a country you don't distinguish you don't discriminate against whoever because of their political affiliation saka ndochokutanga ich
ichocho. Chechipiri. Ndechekuti we don't want a government that rules by fear. But inofana kuita rule by love. Hurumende inofana kuna vanhu vayo. Kana ukaona uchiti tsimbo mugodzi kuvanhu vako, haudi vanhu ivavo. Chechitatu, kana munhu atadza basa, anomboiswa pasaidi. Kotsvagwa vamwe vanoita kuti haungaiti minister for 30 years. Dai uchitogona mumusi maitira mbaya aripo. Asi kuti uite minister, you must deliver. Vamugabe havazivi kuti minister anofaiwa. Anongoti ibvapo, moendapo. Ibvapo, yoti moendapo. His cabinet has not changed for 3 decades. I promise you, and I promise these people, whatever room my cabinet, zivai kuti vatsvangirai. If you don't perform to expectation, you shall be relieved of your responsibility. Chechina chechishanu. Nyaya corruption. Zivai kuti MDC will have zero tolerance towards corruption. Whether mukanzoro, whether in parliament, whether uri minister, or whether ku state house, no corruption. Because corruption will erode our ability to distribute the wealth of this country equitably. Dai kuri kuti upfumi uri muno munyika. Tichidya tese, tichigovana zviri pachena. Tingadai tichiguta tese. We are a rich country with poor people. In fact, we are a rich country with poor billionaires. Ndinodawo kuti vashoma ndovanotora pache zvavo ruzhinji ruchinonga sosvenomuromo. Ndoda kuenda kunyaya yechipiri, iri nyaya yokuti nyaya yeupfumi hwenyika. The biggest challenge atinayo ndokuti isu SMGC tichafesa a big challenge of educated unemployed youth. Vazhinji between the age of 18 to 35 or 40 havana kupinda basa. Vamwe vari kungowana vakadzi havasi kuroora. Iwe baba kana watoona mwana awanikwa chitomborega zviriko. Saka dambudziko ratinaro nderekuti mabasa anokireetwa sei. Mabasa anokireetwa one. Kana mukavhura makambani amakavhara anakasukuwera. Kana mukaingiriza production pabhata paizimaro mukavhura makambani iwayo. Unoemploya vanhu vakawanda. Mabasa anowanda chete. Kana mukatanga kuvhura migodhi yamakavhara nokuvhura imwe minyuwani. Mabasa anowanikwa chete. Kana mukatanga kupa vana maskills ekusenza nawo. Mabasa anowanda chete. Kana vana vari kunze kwenyika. Vakaenda kudiaspora vauye kuno nounyanzvi hwavo nemari dzavainadzo kuona mabasa achiwana. Mabasa anowanda chete. If we can revive our infrastructure, railways, roads, generation of electricity, ICT, zvese izvozvo zvinounza mabasa munyika. Chinhu chanetsa ZANU inoti indigenization. Pana akabenefita here muno indigenization pana? Indigenization zvinoreva izvo kuti vashoma vane influence ndovanodya. Ruzhinji, you don't benefit out of that scheme. Isu tinoda broad based
indigenization or an empowerment process. Inopa ruzhinji facilities, opportunities to play an economic role. Tikaenda kunyaya dze agriculture. Kune vanhu vakazvigovera minda. Iwe pako. Ko vamwe vozowana sei. Ndakataura ndiri kumasvingo ndikati aka benefit out of the land reform program sukudzai maoko. Hakuna. Vanhu vachiri mumakomo muzaka umu. Vanhu vari mumakomo mubhikita umu. Saka land distribution yacho makapfana. Land distribution yakapuwa vakangwara. Vakatora mapurazi 2233. Vamwe vasina chinhu. But more than dambudziko rataanaro nderokuti iyo Zimbabwe, which was the bread basket of this region, has become a basket case. We cannot feed ourselves. For the first time, we are unable to feed ourselves when we were feeding the whole region. Taakuenda kuZambia kunokwereta chikafu. Maimbovaseka kamuti maZambia hapana chavanoproduce. Ezvo maakuenda makunokwereta chikafu. Saka agriculture, the rural transformation will become the key strategic interventions, the MDC. Vanhu vekumamisha vanoda chikafu. Vanhu vekumamisha vanoda kuvakirwa dzimba dzakanaka. But dzimba idzodzo hadzidzokuvakirwa nehurumende. We want a contribution by the communities themselves. Voforo mazvidhina government youya nemarata nezvimwe zvakadaro kuvabatsira kuti vavake dzimba dzakanaka. Ndozvichasumudzira upenyu hwana baba vedu vari kumamisha uku. Or else ticharamba tichizvara vana mudzimba dzakazvarwa vana mbuya nehanda. That is not progress. Ndoda kuuya kunyaya yemasocial sectors. Nyaya yeeducation, nyaya yehealth, nyaya yewater, nyaya yehousing mumataro mumadhorobha. Kana kuri kunyaya yeeducation, isu seMDC we have got a plan yokuti mwana tuda kubetsera abereki grade 1 to grade 7 woenda mahara. Form 1 muchitsvagawo mari yeform 1 to form 6. Kana vana vakuenda kuyunivhesiti tovabetsera nemastudent grants nemastudent loans. Hatidi mwana anotadza kuenda kuchikoro nokuti vabereki vake havana chouviri. We must give equal opportunity to all Zimbabweans. Kuutano tine zvirwere zvaakungomukawo zvatisingazivi zviri kubva nekupi. Cancer has become endemic in these societies. So we want to make sure that madzimai muende munotestwa kuti muone iyo cancer status mahara. Kana mabatwa kuti mune chirwere morapwa mahara, chirwere chona kuti chibatwe ichi. Zvimwe chete zvakafanana neHIV nemukondombera, mapiritsi achavapo. Mobwira mapiritsi sazoregera, asi motanga madya kana kudya bota kuri nani. Chinja maitiro ako aya ezvoko. Tisu tine plan, tine plan to rescue this country. Internationally tiri kuda kutiite re-engage every country in the world. Hatirambi kudyidzana nedzimwe nyika, whether machina whether maamericans. Asi vanei vauya pano mirai chinja maitiro akwayo. Vanei vauya kuZimbabwe voteerawo mitemo yokuZimbabwe. Vanei vachida kudyidzana neZimbabwe voitawo kuti muri kuburitsirawo mainterest eZimbabwe. That is the only basis of our engagement in the international global stage. Zokuuya muchiti mumwe agoitwa exploited, we are no ushamwari hwakati. Isu
We will welcome everyone who wants to engage Zimbabwe for the benefit of Zimbabwe. SADC, AU will not get out. These are our own homes. These are our own families. Azvite kuti kana ukatukana nomunhu uchifudza mombe wodaa kutaura dzangu ndorofudza ndegawo umbwende iwoo jinja machira kwayo ngatitarise izvinhu zvakatarisana nevanhu vemuno mugweru nevanhu vekuno kurijeni chokutanga we are going to institute the policy yakaitwa muconstitution the policy of devolution zvichireva izvo kuti midlands inenge iine kahurumende kayo kachataura kuti mapriorities edu kuno kumidlands ndeapi zvikoro culture mahospitari marodzi nezvimwe zveenvironment those are the authorities and responsibilities dzichapuwa to the regional devolved state zvichabatsira kuti zvinhu zvisangoitwa kuHarare chete saka we are going to implement that secondly as part of building an industrial town ngativhurei makambani ari muno akavharwa nokuvhura mamwe manyowani we cannot accept a situation where the only industries that were thriving in this town have now shut down so bata must be able to go back and employ 18,000 people Zimbabwe must be able to reopen or at least relocate. Nezvimwe makambani anofanira kuti aoparete muno murije. Tabva ipapo tine nyaya yemvura. We are coming in a dry area. Saka water is life. Toda kumeka sure kuti macommunities ari kumamisha uku nemi muri muno mutown, you are supplied with adequate water in your own community. Ndoona kuti ndipedze nenyaya yeguku raundi kune vamwe vanoti vatsvangirai purezidendi kana tangopinda tipei 3 days timbodhina navanhu vakatirova timbodhina navanhu vakatiruva vakatiurayira hama dzedu kana muchida kuti nyika ino ifambe ichienda mberi ine stability and progress there must be peace handi vazvinzwa so you cannot take the law into your own hands kunyange wakakanganisirwa the reason why we need to do that is that because there has to be rule of law kana tichitaura nyaya yerule of law tiri kutaura nyaya yekuti hapana munhu ari above the law tese we are equal before god and before the law zvichireva izvo kuti hatikanganwi mavictims vakakwadzirwa hama dzavo vakaurayirwa hama dzavo the state must compensate vanhu ivavo vanofanira kuitwa compensated because the state has the responsibility of protecting ma victims as state sponsored violence chimwe ndechokuti hatikanganwi zvinhu zvakaitika so there must be truth chokwadi ngachibude pachena because it's only when you say the truth that you are able to have justice not if you have justice you cannot heal therefore the truth must be told and ibasa redu to set up a peace and reconciliation commission ichauya ichikubvunza zvakambofamba sei asisi kutaura nyaya revenge hatisi kutaura nyaya yeretribution tiri kutaura nyaya yokuti the truth shall set us free and it's only when the truth is said that we are able to heal the trauma that we experienced during gukurahundi the trauma that we experienced during murambatsvina the trauma that we experienced during the runoff election when we were victims of state sponsored violence tiri kudzwara ipapo when we have stability we can make progress but tikatanga kuzvidestabilize isu then we cannot have progress tiri kuzwara ipapo
Do urumende MDC. Do urumende ichatora nyika ino and provide hope for the millions of this country. And it's up to you. Kana uchiona zvakakunakira zviripo izvozvi. Vote ZANU-PF. But kana uine chokwadi chokuti we are voting for a future, we are voting for a bright future, we are voting for our children, then vote MDC. Chinja! Vatira kwayo! Ezoko! Ini ndinoitira kuti gweru machinja. Gweru munoda shanduko. Munoda nemi. You have never let us down. Kubva takafoma MDC kusvikana nhasi. Makangobatira pamubereko kuti tiyambuke. Chinja! Vatira kwayo! Ezoko! Kuda maMPs.